Kisha. Hey. Ambona mashura ndana nasi shamari. Mtauriri. Iwe, autani sizwa. Uchazuona mama kaketeka kandara chizwa. Kadisawira. Kana sekuru kupras vari nani. Aziketeka neni. Maboto sekuru kupras. Chavaona zvako. Kudza. Kakamira sei? Nanzi ndizvokupuwa stress nichigara mumari dzangu. Ndizvokupuwa stress. Shamwari. Zvakaoma. Kana mukomana kunyenga musi yapusha chingoro ari nani ta. Uzantauriri. Handita makeup yangu ndienda zvangu nani zvokunetswa here. I can't wait to kuvaona. Chavaona. Hani ndazopintroduce kuna Caretaker wanyowani. Zvemubai. Amen. Handibele zvangu ndiende zvangu notsvaga mari. Shamwari. Hanzi angazi, mandivela akati angazi. Yes. Sawira wambovuti uyu. Nguva ivi yanga kutoziva zvakaita Caretaker. Amen ngatimire timboona mashure acho iwaya anzi ariko aya. Sawira avasora. MTO WASP was B. Na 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 na. I fall in love with you, girl. 'Cause ndiwe wadaida. Nagakupa moyo wangu, baby. So please usape wa breaka. Ndiwe smile keeper yangu. Ndakulimbisa ndidi kukutambisa. And you know. Caretaker makadini. Tinofara makadini. Zviboshedi. Caretaker swali. Ndiye musikana ndachitaura yanga asipo paya paya. Andogara naye apo. Anonzi Kisha. Tafara nekuziva isisi. Kisha. Yo Kisha. Anopenga ndo zvatori zvenyaya never mind. Ndo zvari. Zviraizi. Maita basi. Yo Kisha. Never mind. Kunondigomirei. Siyana zvauri kuita zvinofanira kumusha ari kuuya iwe chiko. Thanks, serious, yeah? It was something else. Stand up, yeah? Nagakupa moyo wangu, baby. So please usape wa breaka. Ndiwe smile keeper yangu. Ndakulimbisa ndidi kukutambisa. And you know. Kuti ndiwe ripa moyo wandipenda kurasisa. Uripo. Hana inofara. Inogadzikana. Ndakuda mskana. Nguva yachakwana. Ndichakutora. Ini ndokurora. Uchava murora. My day. What was I nguva yose? Andikishaya kuti ndipatse. Asingakudza wani. Unakanganisa dzimba dzacho dzinedzikanyanya kubatana. Kubatana kwedzimba kwei. Ndafamba gosha. Apa yakachinoita murudu. Hapana. Ungakangana panda kudzoti usvika pakane mangoro panze. Usvika unokepapa panopanda kuchikora. Handala ndichinozvisa mumusoro. Gogogoi. Gogogoi. Chenesa unoka kusukumusha kakuno.
Uta ukapinda pagedhi apo wovhara. Uchienda kopinda. Kuti ukasvika kuti gogogoi pagedhi. Tetajera kumamisha. Aiwa, kunoga kufumusha shamwari. Ewa. Oh my God! Hey! What? Mom, you know what was that? Yes, this is here. Hi. Marade. Oh, this is a butsu. Maybe. Pagedhi kuti wagoti gogogoi. Apo uchikobvisa kuti butsu panapa. Pinde. Vatisezvo pakachena ndipinde neboots. Andikuona pane mateuza pasi ane kumusha tikumusha nekune zvimadhaka pasi. Pane mateuza anenge achitonhora. Iwe wopinda kuti netsoka. Sorry sis. Majaira zvekumusha manje unoka kumusha. Chatinyadzisa. Sorry sis. Mabolo. Hi. Hi, how are you? I'm good and you? Okay. Yeah, tell me more about you. How about me? Yo. Why are you asking? Just wanna know you better, you know? Semuna angosvika panapa timbozivano kuzvisambuketika anything until. Is there any problem to see someone who's sitting outside here? No, but you are panzvimbo penanga. That's why ndakubvunza kuti ungondudza more about you. Kokana izvezvi pakatongobudawo Okay, vanhu. fine. Call me Jacky, and I'm from Mangwende's village. Mangwende's village. Where is Mangwende's village? It's in Chifu. It's a small rural area. Okay. Yeah. Saka iwo pana kunozoita nezviro. I'm sure. Ndiri caretaker. Panapa ndindoona nezvepanapa kuti pakamira sei chinzoko. Nothing much. Yeah. Okay, nice to meet you. Oh, By the way, thank you can call me Patience or Keisha, but you can call me Keisha. Okay. Baba, dipinde. Alright. Yo. Call me Teba. Iwe wanyazonetsekana neiwo. Nothing. I'm not going but I'm worried about you. Worried about me? Yeah. Kuti ndaitei? Notaura chine zvinhu zvakadai zvino. Oh, come on. Munhu ari kunyepa uyu. Sha. Akudzosa ari kunyepa ndianiwo. Mina ndikuudze. Apa uya akanzi ndiketeka wera handiti. Apa akukuudza kuti hanzi I just came to see a friend. A friend achinzi caretaker. Inyaka. Use your common sense zvozvo. Masikana ka. Masikana. Anyway, it's fine. Wakuita sei? Abaya? Okay. Yes. Manandi. Usagwadama. Chi? What's wrong with you? Tora chair ugare pasi. Mati? Tora chair. Mbaba ugare pasi. Hey. Tsika dzako dzakanyanyisa andi. Auchiona usagwadama pasi. Pane tsvina and so forth handiti. Anyway, uri right? You're right, Magadini. Right, murisi penyo. Uri right, I'm knowing. Ndiri boy. Ko Wadzadwa wangu chi? Ndogara umusha. Ugara umusha. Tese togara umusha. Ine ndobva kumusha muzi. Wo munobva kuti. Ndobva kuchifu.
nonzi kwanyazvidzi kwamangwende village ndokumushokodei ndafara nekukuziva nesu tafara nokuzivai and ndotofarawo ndikasangana munhu kumusha bhozi azondifadza hosteri ndo kwandakakuaa. Hey, are you out of your mind? Wafara nekuziva chiipa pachandoziva? Sorry chichacho. Asi sorry ndo shoko rechirungu rakadzidza rega kumusha. Ayo. Saka pana pari kuiti wapedza wasuka. Ai doto nosuka. Saka chienda nosuka. Ni baba ini. Sene nekutaura nyaya nevana matunza. Saka ndo uketeka wacho muri kuita muchiita teki vana. asi pane chakaipa pakutaura nemunhu. Hapana. But inini chete kuti ni munhu mukuru panapa. Yeah, of course ndozviziva but haisiyo passport yekuti ndingatadza kutaura nemunhu andinenge ndichigara padhuze naye. Havana. Atadzei mwana. Ndimotaura nyaya dzene mwana wacho. Okay, anyway. I have no words. Thanks so much. And ndichataura naye futi. Next time kana muda kutaura nyaya musha dzene. Ndiseka, I'm serious. Okay. Can I ask you something? Oh yes. Okay. Why you dress like this? Asa muzive mucheno. Avana kumusha munonetsa. Ndo mucheno ka. Okay. Fashion. You know what? And then I advise you kuti upfeke zvinhu zviri decent. Sorry kana ndataura muchisingaiti but ndozvamafungira ndinoita. Thank you so much. Take your advices to yourself. I know how to take care of myself. Okay. I'm sorry. Next time, try to mind your own business. Maya, is she crazy? Huh? Jordan. Okay. I don't know what to do. Yes. Uzokanda. Ewe. Usara pamuzvanaka. Ndanzwa nyaya dzako. Naye vatinoti caretaker pana. Tunzwana. Unoona kutsvaga murume wakazoita basi. Alright. Kambe bo. Iripo. Yes. Masukira sei. Correct. Seku. Uri penyo. Penyo wangu uri bori sei wenyu. Awuri nani ukuti akaroda kutaura ubvoita ngori ukagama chiko. Hanzi ndisataure nemi nana sisi. Hadzunoita sewakataura neni asi andodya vanhu. Aiwa vatongodi kuti nditaure nemi handizive kuti sei. Alright. But uri right up. Yeah, ndiri right. Nemasisters hausi patocharing because it seems like vanonyanya kukusona stiri. Vanenge vachida kuti nditedzere zvavanenge vachida. Zvavanenge vachida? Kuti chii kutedzera zvavanenge vachida zvii?
kuti ndivateerere kana vachibuda tikaenda voda kuti nditedzere zvavanenge vachiita. Vanenge vachiita sei? Vanenge vachitiendesa kumapati kune kuchinwa doro. Chii chakaipa pakuti uende panomwa doro nekuita focha? Handina kuzvijaira zvekuenda nevanhu vakawanda vanenge vakachena nini ndinenge ndisina kuchena plus nochinwa doro kuputwa fodya handizvigoni kujaira kutonwa mahiro edu musha takagara zvedu tisingaiti izvozvozvo. Okay. Sorry. Okay, it's fine. But ingogara uri safe handiti? Muno muHarare munoitika zvinhu zvakasiyana-siyana. Ina ndinozivawo zvekuno kuHarare. But ndakangoudzwa uchibva kumusha namama wakandiudza kuti uri kuenda kuHarare mwanangu. Dzidza kuva munhu ari honest. Handiti ka? Simply the same newe. Dzidza kuva munhu ari honest. Anoita zvinhu zvake zvisina chitsotsi mukati, zvisina kutadzira vamwe, zvisina chiverenga bhaibheri rako, uchinamata, usatedzere zvinenge zvichiitwa nevamwe. Handiti ka? Ndichazvitedzera. Good. Maswera siyana sisi. Mai Maria, makagara napreacher. Iwe haukunzwisisi. Preacher vari kupreachera mwana. Zvawakaenda kunoko? Hamunombobatwa? Handina. Saka muri kuitai papa? Tatikangozorora kuti Kuzorora chii? Wapedza basa? Wapedze? Kwasara kushainisa. Kushainisa ubva wakoshesa kuti utaure navo kuzorora. Ndozvawakaenda kunoko? Achatinetsa uyu. Iwoka. Iwe. Nai, sorry. Imi murise nyararai zvenyu. Nyararai. Kubvunza chamunobvunzeni. Mwatadza kana kushaina, muda kuzorora muri tumi, zorora kutasekwa. But why you mudaro mwana? Hamusosangana nemvura. Ndati muda kuzorora kupasi tapedza basa. Madi kumirira apedza kushaina kuzorora. Iwe, ndozvakadzisawo musha. Mind your own also. Mind your own business. Hamuso zvamakawira panapa. Caretaker yekubata-bata vana ipapa hatizive zvamasara muchimuita. Ndakakuudza kuti mind your own business panapa. That's my surprise. I think she's the one I'm looking for. And I'm sure this is my destiny. What else? Oh, God. Okay. I'm sure I'm almost there. Just for some seconds, some minutes. Oh, Jack. I'll take her. She's the one. Nandurikuona nyaya dzako. Nyaya dzangu dzipi futi? Shatarisaone izvozvizvi kamusana kaanenge achingotaura naCaretaker wako hatichazive zvavanenge vachitaura manje. Aiwa kasikana, iwe unofanira kuziva kuti mwana uyu akabva kumusha handiti. Pamwe ivo Caretaker ndova kutoapucha mwana. Ina hangatadzi kuita madhira angu nemwana akabva kumusha. Izvozvizvi kana kuti boyfriend yangu iuye panapa ndakutotya. Noda kuka mwana kangu kumusha kwakati grandmother. Unononge zvinonakidza kuti ndini ndikuramba ndichingoshandira kaninaka kwaka nebasa rangu ronchimboenda chinoshandira kaninaka kwapa kaguta nekangotaura nyaya naCaretaker. Ama hatindotiwo vana vakabva kumusha vakwanisa kuziva Harare. Manje ukanowo kudaro pasina kana time yaamboti aita kunoka zvibudi. Unozva tichi? Chii? Kana nda kutwirirane. Noda kutwirirane. Ndingakamira kako kaende kumusha. Vasikana. Kuti kangogara naye pasi tese, iwo ndiwe munhu mukuru handiti. Wotaura naye mwana, ukunzi akatozonzwisiseni. Ina nhako yako Harare nemunhu, hana time yekudzidzisa mwana Aiwa, pachandininye shamwari yako here. Iwo munin'ina wako hazi shamwari yangu ka. Ikabva panongonzwisisawo. Aiwa, ndiri kukupa dhera nhasi, madhera nhasi. Mangwana anenge aenda.
akasaenda mubuda mese nemunoko because nditakatsvaga imba kona ndatsvaga imba yacho Kisha ndamudzoka ndika ndokutarisa unoziva ndafunge wafunga chimwa kuti kuita sei nhasi ainga nhasi anditombona kana planja ndikenzovine inisha pane zvandafunga basa chedu izvirachi aininisha chakundibohwa saka wangofungoita seiyo unozwa tichi watotanga new plan really good plan I was thinking kuti kamukomana kaikataiseka kakavasa akakaketeka keda kaita sei kuti ndakazoona kuti good movie ndakazozviona kundiseka aiwa kausandisekeza sha muri moyo yaka ndikamutora inini ndikamugezesa kumutsvagira cloba bobo kupinda naye mutauni kumuratidza bvutex rinobvuma skin waiketa mafombag zvokutaura sha that guy zvokutaura zvibudi zvibudi unozoti chika ndiyapazvitaura apanaitogara kuti chi mufana akareva pasa ndi inda kusara chi ndotorawo munhu imba munhu mukuru mosiro isusu vasikana vachiri kutemwa dzinobvaruka kuchii ndopulani akaitofunga kuti una kunyarara pesu imbonyarara iwe uri mwana mudiki iwewe chimbomira ndikudzi iwe usade kundijairira ndine ndakakutora pazvese zvipi shamwari zvakambonyorwa mwana mudiki mira unzu ndati pane pakanyorwa mwana mudiki hapana kunyorwa kuti mwana mudiki asi mira ndikudzi iwekutora kumusha wanga uchamuziva here murume atikana basa izvo saka zvine basa ndezvipi fekti yekuti ukanitora kumusha ukandinza pano ehe chimbira ndichikudza manje chatambika nhasi richidoka ukasabudisa munin'ina wako akaenda kumusha iwewe iwewe nemunhu unogotobuda mesi ndikatosara pano unosara pano ndokatsvaga imba zvine basa ndokatsvaga imba tira kuzviona zvine basa ndokatsvaga imba zvine basa tira kuzviona iwe kukura kwakunotoba kwenu kwete kwatiri kumba kwenu kwatiri usatambire matuikwane kutora ndakutozviona izvozvo kamwana karototijairirira ndikakaya nebhedhi rakazara mapete mumbamemanozarandove mapete kachazodzokera kumusha wakatozokuenda kumba kumusha kumba nomwa mahewa waitauraya anojara zvemahewandijairira fani ndaziva nekunwirira harare mazva ndisi ndidzokera kumusha akakwidza pano jani pana akashandisa mari ekukwidza kumusha jani akakwidza pano jani kudzisira kuoka ese muri tu ndingatokuroa kubvunza chaunobvunzeyo kuzodifenda mukadzi wavo ndiyo wakonzeresa zvese pena pamba uranzokumbira kubvunza chaunobvunza pano kubvunzei unomuziva uyu kana niko akabva nokuziva chakanotaya pano uchiziva usatokeoezina basa pakuyanisa chii ndiwe tirabhokoza pano pamba ndiwe une zvese pano patogara ndiwe nguva yeshe yatinokupa uya tozoenda kumusha kana uriwo ukatomufurira zvekuti ataure pana patipinde tisakaminza pano kana vamune mishi dzenyu zvavhara akutomera nyanga zvavhara iwe anzani sorry handisi kuinterfere business range but inini I'm here to help you anditika kuyopechi uyu ka kuyopechi your sister saka ndine basa resi sambati mabatiro wari kuita anditika kuna sisi please ndapota zvangu anditika ndimune mukuru mufananga muchiyananisa vana vavo arisauuzvakapakana wano waunozoti mukuru anzi nhasi ndamunhu mukuru asaimboramba uri muzvikuru ndikatimbonzwa zvada okay fine please ndapota anditika ndoda kuti mugare mukunyarara nemwana wako nyarurwe mwana uyu nhasi atoenda kumusha asi moda kugara naye pasina kana chii kana chii garai naye pamwe ndiri makamunzwa kuti nda kumuroora yeye idhongi uyu chigarai naye mumba medu umu tobhadhira rendi tiri tu sorry tora bhegi rako dzorera mberi endanaakeiteka wako
ndini uri kutaura hazvina basa ndokaunza panopamba mwana uyu ndinobhadhara rendu. okay fine todanao aiwa Una kutongwara aiwa unogara naye ndanzwa zvese zvamataura handiti and I'm sure this is your bag, right? Okay, it's fine. Regai ndikudze chinhu one. She's here to stay. what Yeah. What? You heard what I'm saying? Guys, muri kuona tichika. Uyu haasi kudzokera. Handiti? Haadzokeri. Kokini? Ko? Koma wayarini kwa matazo ritaura kudaro. Ngita inoizewa ni marosha. Wangu kuzvise. Ngita sei? Apa. Kwa hiyo marosha mukita noise na landlord wenyu sei? landlord nani Wenyu. pakuita sei Uwekona no respect kwao. nani Zviko zvamukuita. abva nebioko Anopenga sezvari kutaura. vasivafaniranorovha nengoma murodhi kwemi munozonzi landlord pakuita sei kwemi Guys, let's sit down. Ndautogara pasi chaiko izvi. Landlord. Hazviko izvi. Landlord. Sorry to disappoint you guys. All of you. So the main issue is ini ndakabva kuchifu. Ndine maparents ese aripo vapenyu. So ndakauya kuno kuHarare kuti ndizotsvaga musikana wokuroora. Saka pandakasvika, unfortunately, pane zvakaitika zvakati siyana nezvinobohwa. Ndakauya kuno kuzotsvaga mukadzi wokuroora. Unfortunately, vanhu vandakaona vachigara panapa ndakakuona muri 2. But ndandakatarisa behavior muri vanhu vari violent zvokuti pamwe pacho ndaitotya kuti ndigare pasi nemi nditaura zvakawanda. So ndine munhu 1 pandakaona pakati penyu kuti angava nekodzero yekuva mukadzi wangu saking okomangwende. So both of you guys, sorry to disappoint you. Vatu ava. No, Vose vacho. both of you guys. Inini nauyu. sori izveni zvachakakutadzira zvese Landlord. nemabatiro atakakuita Simukai mugare pasi, please. Simukai mugare apa. No need for that. Simukai mugare pasi. ndakambokudzawo futi Tichi. Waiziva ndilandlord. Sode kuita dzvenewe. asi ndakambokudza kuti Okay, fine. zvakanaka Guys, sorry, but I think I choose one from you guys. Iwe kuti wadii mwana mudiki inoiwadosusu vasikana vadiki nyara zvimwe zvinonyara unogona kushanda mumabrazeri Okay, guys. Sorry. Somuka. Murikuona munhu? I choose this lady to be my wife. bosi bosi aiwa hazviiti kune zvimwe landlord munoziva here kuti inini ndinaiwa tarisaoni ina ndakanambosvoreka undine magaro ane basa rechi ane basa re Wait, garai pasi. Garai pasi. gara pasi Yes, garai pasi. iwo gara pasi Okay, iwe. Enda mumba. Unochinja. Hembe dzandakakutengesa. Handitika. sare pabisi zuva ndimubuza As for you, iwewe na Kisha, handiti. Ndokumbira kuti muchienda, ndokushandisawo front nebedroom nespare. Handiti, ndoda dining bedroom nespare. Ndozvandakushandisa from today onwards. And this lady, ndiachava landlord wenyu, not me. You have no choice. Ndo mamirira akatoita situation.
so beautiful. Huh? Okay, anyway, guys. Dokumbira nemoyo unoda. This is your new landlord. You do respect. Ndokumbira kuti muchite pawo dining. Moshifta zvinhu dining because zvinhu zviri kutouya izvezvi zvokupinda mudining. Ndisisi wako ndokumbira ungondiregerwa pane zvamusara kutanzira. Basa soka isisi. Oh, nice. Sorry, pane zvandakaita. Noni waitondifurira waindifura ndidzinge munino wangu iwo uchizvita munhu mukuru wepana wakutoenda wega okay, guys. I'm saying ndokuda dining bedroom nespain ndozvatichange takutishandisa starting from today night. Anditi saka ndokumbirawo kuti muchiita zvatataura mai manje rori riri kusvika tobva taofloda zvinhu mudziyo wemumba saka ndokupaiwo almost 30 minutes kuti muclear dining space bedroom. Anditi tinoita zvatataura. Anditi tinoita zvatataura. Mese muri kuenda kunogadzira zvatataura tichizviitika. Endai munogadzira zvatataura tinogadzira.